vane ma 10,000 ndowanda kutanga nawo kotera vema 5,000 vema 1,000 ndai uko ndichakunamatira iwo wamboona here kana makunamatira zva munoitwa baba vema 10,000 vanonzwa padomirwa vemadola mune mtumodzi takawanda vemadola takawanda vema 50 cents mozongonzi muri kwamuri ikoko simuzaroko saka It's our time right here on Capital 100.4 FM Harare's Heartbeat on a Tuesday morning, the 2nd of July 2024. We get to talk a lot of things that do happen in the religion world, okay? And as always, we've got Zigo in the studio to talk about so many things. Last week we had an exciting one, and they continue to be exciting. Zigo, to say? Ndribo, murise. Ah, bozo good sir. Ah, Chese chando. Chando totonzwa nemi togara kune maeko nowochi nemahita maizvo wampana wajava chauda kuzvifonera. Zigo, tell me something. I understand kuti kune mumwe profita anga ari maprofita kudhara and then vakatadza, but ndonzwa vamwe vachiti ari kuramba achiprofita because Mwari abvise chipo chaanenge aisa mumunhu. Bible rinotaura kuti for the gifts of God are without repentance. Mwari wewe akakupa chipo ichocho haitisi achitora azoita indikakupa gift kana ndiri munhu akanaka tikazonetsana handizoya ndotora gift yaya saka ndopane pakunzi Bible Ichabod the glorious departed. Unoona asara uchitoita uchitoprofita uchidii handiti but pane umwe umwari hwaMwari hunenge wabva pauri wekuti tentiona haachiri kuprofita akachiri chii but something has changed. Saka izvezvi kutone maprofita achiri kuprofita izvezvi wekuti they have went the wrong way. Top 5 ayo ivanhu vape top 5 animona vangosara vangozuru nenyoka vanotokwanisa kutokuprofita but the glory has long departed from their what? From their house. Hanzi na Ronald risina mwana in Durban, South Africa. The true sign of a true prophet is moral uprightness. Zvimwe zvese idrama. Moral uprightness. Yes. aiwa ndasadaro tikaverenga Deuteronomy, I think it's Deuteronomy 18 verse 22, inotaura kuti if a prophet gives you a word and that word does not come to pass, you shall not fear that prophet because I did not send him. Ndimwari aiudza vana veIsrael kuti muprofita akakuudzai chinhu ichocho charegera kuitika, muprofita yeye musazomutya futi because haasi muprofita waMwari, handina kumuudza. Nyaya yako inobva yatondinakidza because inonodzokera pane vamwe vaisa palistika vane zvimwe zvavakataura zvikasabuda, saka chiri waisire mulisti iyoyo apaipe vaingoita social media but iwe amaitaura vari muprofita yakati vari panyama Tinashe muprofita pakairika muprofita anoenda panyama muprofita ona zvataura napasho njava and social media it's drama. Zvinhu wobo zvatoita pasocial media rinenge riri drama. I wish people would see the other side of passion ravasingazivi. Passion vashoma vanofunga kuti vanomuziva. Wakana muprofeti akazoti anzi inini zvandazonyora panapa ndakanangonakidzwawo chichika vanapesera ndandisina kunyatsomeditata. Profita yantonhonga but akasvika pako admit kuti guys inini ndanjirowa because maprofita zvaanoita ndete anowanzopiwa wind nevanhu zvavanenge vachitaura Bible chichichi opedzera anakidzwa kuti get caught up in a conversation opedzera akupa maprediction nemachika ekuti it's his personal feelings hazvisi kubva kunani kuna Mwari. So and there's a prophet that I know very well and I trust so much. Akapa muprophecy yange isiriyo. Ndikambunza what happened. Unoziva kuti akatsanya for some time panzi ndapindwa neself glory. But I need to go back to my old ways. Panosvika palevel roti chumba vanoita experience naMwari kuita ngeMwari kumba kwavo zvokuti zvaanodai ndozvofanirwa kuti because ndazvitaura ndini. So some people turn away from God and vosenza pride yavo kuti because I've done ABC ndaprofita ndakutogona zvese Mwari anobva akurakidza kuti ndichiripo ndiri Mwari. Another comment coming up on WhatsApp says, Hanzi, hi guys, maprophets afaro ainhonga tsono aibva kuna Mwari here. ndo patataura kuti kune a fake prophet ne a false prophet. A fake prophet ndiye anoshandisa mabhidhiri. A false prophet ndiye wekuti anenge atori naro power racho but power racho rinenge chibva kumwe. But mari zao dzakazobuda manje Tinashe pamaprophets afaro pakaiswa nyoka dzakachinja dzese dzikaita nyoka but imwe yakamedza dzimwe. You get it? Yes. So it's about power now. Hanzi mweya wetsvina unogona kukupa futi zvese, mukadzi, basa, mari, zvese zvinogona kuunzwa futi nemweya wetsvina.
saka atondirambe reni aiwa vana zingado zvakanaka. All right, let's move on to something else. It's 8 minutes before the news at 9 a.m. We're discussing religion, a lot of things that we see in religion with the Zigo every Tuesday right here on Capital. So pane nyaya imwe yatinombosangana nayo Zigo. Giving in church, my competitions, a lot, muchurch and what, my awards. Kuchurch takupanana ma awards ere. Munoona machechi zvaari kuita ka mamen of God machinji edu amagaiva handimaona mamen of God edu akutoshandisa zvinhu zvavakadzidza kubusiness administration nechika kurana machurches nekumotivata vanhu because pavari kuona vanhu it should not be a business. It's not a business. Handimaona church ka ndingati church is a religion umwari which we should not turn it into profit. Ndopa unaona noti kangoti business is profit and then Bible inotaura chiti godliness with contentment is great gain. Hanzi kunoona anofunga kuti umwari is a means to make profit but they don't know that godliness with contentment is great gain. Unonzo vachoparidza kuti mfundisi anofanira kutowana mari kubva mamuri mbudzi inodya payakasungirirwa. Izvozvo is true. Bible inotaura kuti you should not muzzle an ox yet it's trading kuti kana mombe ichirima paya pemusaba manyanyoisa zvinenge pakuti itadze kuita chifura chichichichi. Of course mfundisi vanofanira kudya pawakasungirirwa mbudzi but pane kamudyiro keuri unopedzera kutozodya vakakusungirira vacho ipapa handimaona. So point yatiri kutaura ndeyekuti ma-awards they devised that to try to motivate vanhu to give more kuti paite kanenge competition paite kanenge handiti kuti kune group A negroup B iri kukompita negroup C then imwe yakundwa watanga kuimba takunda nhasi kuningi ndo kune mari and what all that is going to benefit munhu ari kureceiva mari yaya and it's not done with a good heart. Zviri kuitwa kuti vanhu vabudise mari kagimmick handimaona kakafana nenga marafo ticket chichichi handiti yet the Bible is opposite to that. Ukazoverenga 2 Corinthians 9:7 nobva yakuudza kuti each man according as he purpose in his heart let him give not out of necessity nor grudgingly but from a good heart for God loves a cheerful giver. Muchishona hanzi munhu ndaape zvaanenge asarudza mwoyo make kuti inini nhasi ndaupa Mwari $1 ukauya $1 shokape $1 mucheni zvondibowa sei but Mwari ati $1 chi but Zigo have you ever been to churches where mfundisi anoti vane ma 10,000 ndo ndautanga nawo kotera vema 5,000 vema 1,000 endai uko ndichakunamatira iwo wamboona here kana makunamatirwa zvamunoitwa ibaba vema 10,000 vanonzwa panomirwa vema $1 mune mtingozi it is takawanda vema $1 takawanda vema 50 cents mozongonzi muri kwamuri ikoko simdzaroko saka Zigo, are these competitions within churches good to do? They are not good. Why am I saying that? Andoona ipapa ari kutaurwa kuti vemadhona machi you are creating a class system in the church. Kudzimba chaiko anoona kunotoita maproblems ekuti pavana mubereki akura vana kune mumwe anotambira 100,000 kuita mumwe anotambira 10 kuita mumwe anotambira $5 and then unonzi vanotibata zvakasiyana nekuti uyu anechi ane mari muchechi ndomubatiro wekuti vanhu vanobatwa zvakasiyana according kuti vanechi vane mari so macompetition they are not healthy. Even ukaverenga mubhaibheri unozoona kuti vanhu vaingosvika vachipa then Jesu obati ndafarira apa mari iyi shoma iyi because apa zvabva mumwoyo mumwoyo make. Saka Mwari haasi kunyanyotarisa mari yauri kubvisa uri kuti kuibvisa sei ari kutarisa kuti uri kupa zviri kubva mumwoyo mako here. Ndopaona paya pachinzi God loves a cheerful giver. Panonzi cheerful giver unoona kuti Phathisani vanofungei vanofunga kuti munhu anoita kana achiuya kuzoipa paya vanenge achiti makomborero hobo achirova dance muchipa paya pachirova chi that's not cheerful giving, that's dancing giving or singing giving or kupa muchijabula. Handimaona cheerful giving ndio yakataurwa pa2 Corinthians kuti you should give zvawasarudza mwoyo mako usina kupushwa ndio inonzi cheerful give kwete kupa uchinyemwerera kana kuti ipai muchifara no. Saka makompetition ari kuitika aya ari kutouraya mumwe because inini kana ndikagara ndichikundwa tombondopindira kuzoni C ndo kana ndichita number 10 how do I feel kana muchechi macho ndopesa ndangogara kumashure iwo ngati uchibvisa $1 iwo nganogara pa front seat pepe wega zvinotokuudza kuti apa ndepe ma 100 kapo
iwo wendochi kumashure. But don't you think kuti mapasta anototanga kusarudza vanhu papoti pane vanogara mafront city vakati vanotochengetera? Yeah, because pamwe pacho unopedzera kuona kuti iwewe zigoka unogona kuenda namuprofita ninga unokubatsira not kuti ane simba but because unobudisa mari yakawanda paanenge kuti ndakaomerwa ndikudawo mota yekuenda kumusha wobva wamupa mota ndikudawo fuel wobva wamupa fuel saka zvaanokuitira iweweka akuzviita because une zvimwe zvinhu zvauri kumuitira not because iwewe wangoenda uchindoda kubatsirwa. Even chechi yapera makamira palaini rekuda kumhoresa mufundisi muda kumbotaura nyaya nawo kuti inonzi baba ningi vari kumhanya vada kuenda mirai ndikomhoresa baba ningi vai vanenge vakabvisa ma2000 ndo vanenge vaita se vachimhanyirwa iwe unozoonekwawo kuna na Thursday ndo paunozotwa I think I like stara rekumasuwo kumapostoro kaya one size fits all baba kungogara mese pasi auya nemotikari auya netsoka mese munenge makaenzana unlike kunzi kuchechi uku first row vari kuya manje apa panogara Mr. Ningi havasati vasvika vanosvika na 9 past parking yavo it's reserved vatori nereserved parking pachechi ndiyo kana tobvisa mari yakawanda unobva wapiwa kachigaro kana kufinance kuti ikashota unopota uchitikafa futi. So you should good vanhu ndavabate vhesi and you should give 2 Corinthians 9 verse 7 according as you purpose in your heart kuti Mwari ndoda kupa mari yakati kwamuri animaona womoti Mwari this week handisida kubvisa because handisana bhadhara rent animaona zviri zvo zvawasarudza ka Mwari anofana nazvo aiwa mwana wangu tomboti ndiwe Mwari handi Mwari ndibaba wedu no andati daddy this month handisokwanisa kukutumirai 100 ndichakutumirai 7 because landlord ada kundidzinga mwana wangu chimbopedza chi mari zemarenti wozoya chi zvaright sikasi tofunga kuti Mwari anobvaita utsinye zvoti anobati chingobvisa 100 chete. Hanzi vamwe pastor vakazondiudza in passing kuti you are now not resourceful. Hanzi ndakarwadziwa ini. But at least akaudzwa kuti you are now not resourceful. At one time aimbonererwa nemari. Then pastor also dzimwe mbinga dzembinga. Hanzi but mari zvayo. Hanzi but mari zvayo. Inongoita kuti anayo timupe kamwe karuremekedzo so kwete muchechi chete. Pastor asati atanga imimi ikoko kumateresi munenge matomupawo klasi yake kare because muri mahedheni hamusi vanhu vaMwari neimi muchiti kana pakauya munhu ane mari kana munhu mukuru munosvika muti nekuti akadai munomugarisa kumberi kana waya kuchechi then asina mari munoenda akaita unomboti munomugarisa pasi momuti iwe nekuti une mari yawagare padenga tiri mahedheni ndosika tichirespecta strike vanhu vane mari kuchechi mbinga ndodzida ini andozvona muhedheni ataura mbinga saka kana uine mari ukatoenda kuchechi wakanogara unayo mari hobo isusu munhu anogara zvangu kumashure ndozvinofanira kuitika asi kwatogara mashure panobviswa paipai ngatibvisei mari atozikana kunzi iyi ndo mbinga yedu nhasi mbinga inga iri kuchechi ipi handiti panobviswa mari paipai ndobva ndabvisa hangu $5 chete handiti sei chechi muchizoti akaomerawo nemari yese anongatisira $5 because vanoda kufungira Mwari achanoda zvinobva mumwoyo iyo kana $5 iriyo yauri kubvisa nemwoyo Mwari andase okay. We always get excited about all this. We have to make way for the news at 9 o'clock. Thank you so much, Zigo. We appreciate. We discuss again next week on Tuesday. Thank you. kuchechi tofana tomunzira tsitsi wozi bhaibheri rinodana kuti zvakaoma kuti munhu ane mari apinde denga Zigo zadariyo but look at it mubhaibheri dzange dziripo mbinga ukaona dzange dziripo dzaitoremekezwa ndosaka madzimambo chona chitaurwa mubhaibheri dzange dziri mbinga dzaitotaurwa dzichipiwa ushe hwawo nekukosha kwawo vanhu vangani vasina mari vakamentionwa mubhaibheri. I will tell you about Job. Vashoma vanhu vakamentionwa mubhaibheri vanga vari varombo. Job angatori nemari ana Abrahamu yese ana Jacob they were rich. God will bless. Jesu manje angatori nehistory yekuti atena weimbinga idzipi kune mbinga yakauya ichiti hanzi zvese ndakaita chichi ana kuti kwatena we akanzi ndaunopa akapiwa task apiwa task akapiwa condition inokuti atena we boss ana Zakia sanga wane mari Zakia ungane mari Zakia sanga sina mari akane square angane mari you as a tax collector angane andika wese chera anotipana pa church mchisvika tiri mafona tiri chi kunyepa kuya kokubuda mutemo kuti va respect nevadare vari around but munhu wese ukamutarisa one unogona kusvika
ane Facebook page ari kuposta neruseri kana kuti anotori mumawhatsapp group maanowanda chaivo vari vekumamisha they don't do that. aiwa They are there. ona ikamune kuti vekumamisha vai vamwe vachona chiri kuvatadzisa zvikwanisiro Kushaya zvimwe Phone Tinashe nokuenda pafacebook page. aiwa Hazvidye hazvidye dhora but ona iwewe kuti tafadzwa unogona kumisira $50 iwo wotenga data re$30 musemuprofita waari kutoenda unobatsirwa naye kuchiweshewo haana kana ari kamufoni kane data rewhatsapp $1 a day saka moti makafanana here. What I can say is inini I'm going to be very rich. Anmana ndakamirira ati GDC. moto ukako. Andiri mukuridza shoko here. But you know what? I've long lost faith in my prophets. You know that ziko ndanyeberwa nema prophets zvokuti ndaneta. Kunyeberwa chaiko. You know what? I'll do ABC. No, not kuti anopa prophets. Ari kundodza kuti achandiitira zvakati just because I've done ABC. Ndeudzati hapana kana one ata Mirati kudze zvavanoita vanhu vivaive. I've been promised cars and cars. You've gone there iwewe. Waonekwa kuti uyu ane chipo chemari. Through my connections ake nebasa raanoita achaita mari. Anokuti iwe uchaita mari. But uchibva ipapo akutotora simba rako iwewe rokuchiita iye mari. Indambonamatirwa ndakabata makiye mota aangotarisa nezera ndobva ati auyu mufana uyu atori nefuture yekuita mari ndobva ndangosvika mbananzi iwo mari yako yakawandisa ndikangoti andiona kuti arawu mari ndagara ndiri kuita but ndikachazva kuti ndiyakaniprofita iwewe dai uyaziko anotoonekwa pasocial media anoposta tunhu akawanda anoita seyateziya atoona potential yekuitiswa mari nemunhu achandilinga nevanhu vakawanda but dai But we ask for mari, asi kuchaji yakaitira. aiwe chero asiri kuchaja